zvazokwanyaso kubuda pachena kuti aiwa ZANU-PF Sengezo Chabangu nana FN Mudenda vatongobuda pachena kuti they are against IPU, vasaiza IPU parliament pamarulings ayakaita. Sarapinda munhau kana mashoko soningwa kwaitiwa anoti subscribe like otina on the bell icon. Noti muzara nezuro vanhu vakashokewa vachiona headline inobuda chinzi imposter evidence overlooked as Mudenda appoints Sengezo Chabangu leader of the opposition. Satipinda munhau pana patinodiscover kuti pakuitwa kwakaitwa Sengezo Chabangu the leader of main opposition, asi tinoziva kuti IPU yakaidentifya Sengezo Chabangu aiwa ZANU-PF imposter. Satona munhu umobuda munyogo muchinzi this decision kura decision yekuita Sengezo Chabangu the leader of the opposition parliament. Samunyogo muchinzi this decision comes despite the clear evidence from the Inter-Parliamentary Union IPU identifying Chabangu as an imposter. Satikuona kuti vana Mudenda kana ZANU-PF iri kuti aiwa IPU parliament munoiziva iri recognized the whole world yakaidentify kuti aiwa Sengezo Chabangu is an imposter. Asi zvetikuona kuti vana Sengezo Chabangu vari kuisaiza vachiita ina ana basa kubva vatowedzera kutokwiridzira Sengezo Chabangu iye akaidentify neIPU achinzi ZANU-PF imposter, akarikola maMPs ziri pamutemo obva atonzi ndiye atova mutungamiri opposition munyika yeZimbabwe. Aiwa hazvangatibombira mushe muri yeZimbabwe nawo iyika amene kuti they want to achieve what. Chiputudze mafungiro enyu pinai comment section medu, musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.